Unozati chimfanya problem unetsa. Ngekuti mutema munomurume munochika ari kumpa credit paanenge achasi zvimanje ninji nenera chi mudzimunera ndiyangasi ndiyanobatsira ndiyanopa simba ndiyanokugonera. Saka chiripo ndechekuti animuna technology yenyu ikuimprove kana isiri kuimprove ndiye njere but inoshanda zvikusenza sei zvikusenzana mudzimunera handiti mudzimunera iye anondibatsira iye ndiye wavada kuti vakwanise kuba kana vaba dzinobva kana kutora zvechisimba kuti mudzimunera chi hanzwaro. Saka kana vatadza kudaro vanotorai kuda kuita se kuda kupa mhosva yekunenerera kuda kuti unopenga kuda kuti une hasha kuda kuti chipa vasina mudzimunera hatese haribirire izvozvo haribirire bhodza kuti vati mudzimunera maramba achikopindura nyika. Ini ndine mepo yaninayo asi mepo yaninayo iyochi ndiyo simepo yakafamba nana suspense mepo iyoyo unorememba panonga wakufamba uchirememba chi nemasowe nedzikotsidza kamutwa masowe havina basa kuti uri papi haina dimension haina chii unongofamba lekoti dyson uchongenda wakadaro haiti. Saka pasikani manje ndakufamba ndichifamba namweya mucheneka ndo pane chiradzwa ndichi apa nepapo pamanje nyika dzine dzira idzi ndedzekuti vanenge vaziva kuti pana mudzimu unoyera then vakuziva kuti iwo manje wasvika muno uchita mudzimu unoyera ti wakuradzwa zvinhu chaizvo wakuradzwa zvinhu chacho kuti zvinhu zvakamira sei. Saka manje zvinhu zvavo kuti vanhu vakaita sei vanenge kupamba upfumi vakatenderedza mweya mweya yakatofunga kuti ndo zvinotoda vanhu zvokutoti nyika yavatema kugara kuchitamburwa kunyika yavakadai ndo vari pamusoro. Saka unotoona manje iwo manje vada kuchinja zvinhu zvese zvinhu zvakatosungwa zvakadaro but manje isu manje hatizoteerera toramba tichikotaura ti namudzimu unoyera tichida takadaro. Saka ipapo machidziwa pane problem nawo kuti iwo manje havasi kunzwisisa vari kunga kuti mbiya ndakakotamidza mbiya ndatopa mudzimu unoyera vakadira chakatotatei kuti ndabuda ine mbiya ndakanonamata panze ndichinamata panze ndirimwe munhu vapfuura nepairi vayatsemuka vhodhi yese vayakwatanuka nepakati vanobvunza kuti ndini ndaita nesimba but vasiruzani kuti ndo simba ratora mwari kuti imi maita sei marega kukudza chi mbiya yevhu. Saka pasi pabatsemuka but vanobva kuti murume uyu chi hamene zvaita murume ane simba ranaro asi akatipa takamutorera foni yake takamutorera chisa but avadaro remote yacho ndini izwi racho ndini remote. Mwari akuti zvakanaka.